Right. She guys, item shit. She guys, saka apa pasatiri kuita ka guys ka. Hamuna zviyo izvi zviyo guys. Hasa zvatswiwa. Because toda kuti tigadzire sadza redu rezviyo ina mhangu toda kudya sadza rezviyo. Then izvi ndo zvato zvava kuti vatodi vashokora kare. Saka ndisandaza because izvi zvine hwaminosvina yakawanda stere kudai. But ndofunga pamwe ndikaisa zvine difference. Izvi ndo zvashokorwa zveshe. Zvasara kurudzwa izvi. Ndozvandatora izvi ndichishokora. Then kana ndashokora ndobura ndichisa kana ndapedza ndonourutsa kudai ngisvina ise ndishemona katichidzoka apa right. Saka bhaketi rekutanga ndo iri ratati kasadza nditi madero bva matanga kudira iko zvino mochitswa sei muri kutswa zviyo izvi kuti vanokona zvakaita pa zvizvi saka ndozvitswa kuita kuti zvese izvi zvisvuke zvosara zvatsvuka like zvese andifuna zvakaita izvi ona zvasiyana ne zvozvo saka muri kuzvisvuura zvasaya izvi zvisati zvasvuurwa zvine zvikanda izvisvuurwa saka apa ndikasvuura ndozvourutsa zvese yaenda. Alright. Saka apa zvafanira kuti mukubvisa zvakaita zvichena izvi zvatiri kuona zvakawanda izvi kaizvi ndozvamuri kubvisa inonzi hundi. Alright, saka mukubvisa hundi iri mukati mezvi varudza zvosara zvatsvuka vapedza kurudza iri kwakuchizokanga wakanga wachigaisa zvichezva kose musingashandisi zviya zvamunonyika mumera semunyu wamakanyika kusura zuro uya ndaifunga kuti kana pakasara ihoho hwekuti doro rakabikwa ka mukwanisa kungobika sadza naihoho sei musingashandisi izvozvo. Handiti kana uda kuita mumera wako wedoro kana kuti mahewu unoisa mumvura zvomera zvikamera wanika kana uchizobika sadza kudai nyange ukatutira bhaketi rese iri mukaputuka diki hazvikori nokuti wamera zvakatomera wamera wakamera. Alright, chitswa itoni asi izvi machibva kare nacho kaizvi cho chichichiduriri izvi ndobura zvoitangu mukabura to sadza nozviwanani vanonzi vane BP vanorwara nezvimwe zvangu wanda sendese BP ndosadza ratinofanira kuti tirye irori unogara zvako sadza chena but iri ndosadza ratokunokuza. Alright, saka mhene guys toda kutonyatsa kudzidzira kurirya sadza iri maona manje. Saka taisa magaba 3 tinopima nechigaba cheblack tachisiya uko ndo magaba 3 achoniwa atikuisa. Saka ndasingatozivi process yacho ndikutoonawo it's my first time. Ngatibike sadza nezviyo zvamakanyika tikasara pamahewu hazviiti zvino hariko zvatosarapuwa zvamera nange kapika bhaketi iyi potowana gore rimbwezvo but kwachimairya izvirimi zvazwa kuti hotsira baiwe kudzidziswa kutekera ndomagadzirirwa azvo makadzidzira kupi kuzvigadzira kutotite sadza makazvidzidzirepi choro kumusha kwedu pachiita ngonowana mai achiswa achingosokora but inini baba vangu vaitoti vakabva bhuruwa kwavashanda maitoenda kuna mai vavo votonoti mai tiitiro sadza rezviyo votoona voshokora vokanga vokuya nevaitoita kutokuya zva asi tingachakuya gore unongakuya kukanga toenda kuchigaya ndakambozviita gore ratanzara drought ndauya kuno kuna motion anga asingazvizivi ona mbuya wabika kanzi mbuya mabika chiko mavu here
Kati sadza muzukuru wangu. Ndobva varutsa svika mbuya ndarutsa ropa. Nozoti zviyo. Zvazozikamwa naniko wanga asina mbokura achizvisiwa. Semwana ngogara nana mai muchirungu. Zvazodliwepi? Right. Saka right. Ko zvinhu izvi ndo final product iyi. Taisai munhu muchibva umu. Kuti iya yange yakawanda hakusisina. Zvine ka whitish but at least ko zvinhu izvi pane difference manje because zvakangwa. Saka zvatoita kakusvibirira kuti asenge amhenoka kuti sei. Uona manje. Saka hanzi chazoupepeta handiti. Oh. Saka ikono takuinda pastage. Taurisai. Makurudza apa kubvisa hundi iya handiti. Hundi. Hone imwe futi zvestage. Alright, saka papa zvamatswa handiti. Ndo zvamuri kurudza kubvisa hundi kuitira kuti mukwanise kuzokanga. But apa handizivi kuti sei hangu varudzira imomo mubhaketi. Because zvakangofa zvine chimwe yadzokeri mukati. Inozokera final stage but no. Hanichakanga. Ndikusausoro manje. Sepeta. Aneko nenyangwe. Nyangwe dende ngo ndongotangira zvakadende ngokanga nokuti nichazopedza kupepeta futi. Rudzai futi. Aneko nokuti zvatsvuka kunda zviya. Chirudzai toni. Haifani kunyanya kuwandisa mhepo. Zvarasvika. Maiwe. Hasi tiri magaba matata. Atova maviri. Pamunokanga azvizviviri. Kukanga ndekuti zvidii? Right, handi yekuchainga. Saba takwira kuchainga. Zvarashika. Saka vaisa chainga chavo ichi. Chainga manje chinogadzirwa nehari dziya dzinenge dzaita sei dzatsemuka. Saka iwa uzorashi ichi kuchekukangisa chacho munacho. Musapatira chimugoti. Kantore mugoti. Tina manje zviripo zvaiswa mumba. Saka apa vakuita sei? Vakukanga. Zviya zvirikudi zviri kukangiwa. Panoda gazebo. Bozi ndakautona kuti vanhu pana panoda kubikira panze too much. Vachida kubikira panze uyo mutariko waiswa panze. Chikala chapera chimutariko chinobviswa. Pasara pachichange papasina tombeswa chimutariko. Asi gazebo ndio anotoona kunge inofanira kuiswa pani pamusha. Vanofanira kubikira pazhe. Chigazebo ndechekuti unobikira pazhe. Papi pano. Zvobva zvaita sikatadi. Zvofanira kunge zvine order zvinhu zvenyu. Zvigazebo chakaita sechipi? Musachiita henyu ndozochiitisa ndega. Aiwa kana ndozokuisira ichi standard. Wose apa mukaisa chifirapo manje mozotibvisa sei? Musaisa.
Mirire ndozokurongerai pekuchiisa. Because matikicheni apo, chigazebha apo, chitara apo, chirugwa apo, bakwa apo, chirugwa apo. Hazvina order. Zvofanira kunge zvine kaorder kari nice, kari neat. Because hazvina right. Chizve? Chizve? Oh. Izvi zvinonga zviri kudzirira because mashizha zvese izvo nezviekera zvofanira kubva saka chazopepeta. Zvachinja kala. Zvichiri kudziya. Zvachinja. Toda kuchinja che. Zviri kudziya. Wewe. Zvinozoryika here. Nishina yabuda yese iya. Hazviti. Zvitori process because nonase kuti ukasazviita zvamaita izvi sadza racho rinogona kutokurwarisa nedust. Saka izvozvi zvamaona zvaita zvasvibira. Saka I think vachazongopepera izvi zvitakuda kumboenda kugarden chimbonoekera kumbonoshamba shamba kugarden ikoko ndiko kwatinonoekera kune mazviplace atinogeza zvirware. Saka takusiya tasiya as you can see wasvibira tasiya wapora wachazopepeta then wozogaisa. Saka ndo process yokugadzira ufu hwezviyo kubika sadza kuno kwagutu. Changozi time chete kuti pamwe dai tatombokuirira hokutobika nhasi but process yacho yakarebesa yekuprepare. Mainini munokuhere motambokuirira. Tambokuya gweriya asi mabvi anogwadza.